Chipiri ame. Kapsore imam. Nema kurukota yenyu. Karamushi. Taurisai. Ini ndashiya mufaro nemurume wangu akugara nemuroora wangu. Ndakaenda kwekutanga kumba kwemuroora wangu ndakasvikira murume wangu asipo. Ndakaenda kechi2 ndakasvikira kune bvudzi dzemuroora wangu dzemurume wangu. Ndakasvika kechi2 ndakasvikira kumba kwemuroora wangu kune bvudzi yemurume wangu. Ndakamubvunza kuti iwe unoti haugari nemurume wangu wani bvudzi yemurume wangu imba mako. Akati hasi mwana wame wako. Kana usingane mapiritsi nonotesta murume wako ndakatimupa chirwere. Waidwarisha mwana handiri kugara nemuroora wangu kumbera sore makuru kuti ava zvishuwa nyaya iyi ndiri kubvuma asi ndaisaziva kuti muroora ndaisaziva kuti muroora waita sei naiye usingazivi kuti muroora chii chamaii zvandaita inini muroora uyu ini ndaishandira kuharare ndaikuti handichiuya ku8 saka ndopandakasangana nemunhu muroora saka mukadzi wangu muroora upi handaa mukadzi taura saka mukunetsana nemukadzi nekuda kwenyaya iyoyo ndobva yaenda kwasabhuku kwachibundu ndobva yambotaurika nyaya yacho ndobva yaita se ndobva yapera nekuti anga achiri nenhumbu ndobva pazozvarwa mwana nemuroora saka ndo nyaya yakaitika. Saka una vakadzi vangani? Sofa ndine 2 nemuroora muroora ndo chipiri ndavambotsanangura uroora wacho sei bati muroora ini sisi wangu ni murume wavo mwana wake akarora mukoma wemuroora wanzi kuti muroora sisi vani sisi wangu murume wavo vakarora kumba kwemuroora iye akarora sisi wemuroora wangu kuti tizosvika pakuti muroora sisi wangu wane mwana nemurume mwana wasisi wavo ndiye akaroora kumba yakarora kumba kwemuroora wangu pamusoro vakutsanangura sisi vemadzimai angu havasiriwo vakazvara uyu mukomana akazoroora kwandakazomumitisa uku asiriwo vakaita se vakazvara asi ndakazozviziva zvatoitika kudhara ndandatopara mhosva iyi kudhara asi ndinoda kuti mudzokere sisi wenyu ari munomu sisi ndimi tsanangura ichinzwe kama murume wenyu amunogara naye mwana wake wokutanga ari mwana wandikachengeta inini ndiye akaroora mukoma kwemukadzi akugara nabamunini wangu. Alright. Tine mazvikokota vanotenda nyaya dzeni nganditi pane chimina here apa nehama dzadiye pane chimina here dzokeredzai amai pamusoro vedari murume wangu inini wandinogara naye ndane 12 years naye mwana wake first born wandikarera inini ndiye ane mukoma wemunyin'ina kugara nemwana nebamunini wangu. Alright. Hapana chimina ukama hwakataramuka kasi unongofanirwa kuchengetedzwa kuti sasvika maproblems akadaiso tingatsvagirudze tobva totava kuda kupa munhu mhosva kana pakadai ukamuona chii chako iwo nerespect muroora nenhau yekuti yataurwa kai animainzwisa kasi hapana hatingakwanise kuti mumpe chimina ipapa hatidi kunyepa asi kuchengetedza zvomumba menyu unofanira kumupa respect semuroora wako upanzwisisa kuti nyaya idzi dzisaramba dzidzokereka manzwa sisi wangu kasi mukadzi wako kana areza nyaya dzakadai akuti ndirespect ono kuti uyu muroora wangu apedza kubudisa
kuti kwandini ndiri kuzvikoshesa. Panzwisa. pamusoro wedada ini ndeikumbire kune muroora wacho respect akandiona Ari muno meri? ari muno Uya kuneyo. achimiro akandiona kuti Muroora uya kuno. hama dzake ndakasangana nadzo murodi dzinondituka kuti hausi murume wako murume asi kana ari Iwe. murume wakusungirira imbwa dzako Achi mukadzi wako ere? Aiwa tarakuburitsa pachena ka. Asiyai mwana mai. Ipai munhu mwana. chakubiwa Hamuna mumwe munhu mai naye nama ini. Oh. vabvunzira kuti Namai. Uyu makamuona chiyo. Mamwe. Tatezva. Saka mune mhosva yenyu yokudana naatezva. Aiwa naisisi. Ndakubvunzai mubvunzo. Ndati nini? Ava ndiani wenyu? Ndio Tsarangu yenyu? Samson. Ndati maita zvakanaka kumubvunza wakadzika mama. Ndaifungidzira kuti achadai achiti uyu murume wangu. Zvino iye ari kuzvipfekedza bhachi remhosva rekuti ava ndiani? Atezvara ndiye adaro nemuromo wake. Saka tinomuchaja. Nekuti anozviziva kuti ndaatezvara. Handongoziva ndaatezvara. Pamukadana vaizviziva. Imi mazozviziva makazoona vaatezvara. Vari kubvuma mhosva yavo. Isi hatisizochaja mari mombe yechimina. Nokuti kwatiri isu hachina chi. Kasi sezvo mumba mavo vachizoona kuti pane mhosva, tinomuchaja kuti abhadhare mukadzi upi. Uyu ndopane nyaya. Isusu hatina mhosva naye izvo. Wapanzwisa. Uye hatina mhosva naye isusu hatina chimina chedu. Munodei? Ndei ipei zita. mombe yekuti murume wangu akadanana nemuroora akandiona anondituka Nokumupuhwa mombe nekuti ari kukutukai. Kwete pane nekuti akandipa chirwere nama indizvozvo. Makamba chirwere. Maisotesa. Munofunga vanhu vachatya izvozvo manje. ndakatotesta Makanzi munorwara. mushure mekuti iye ndianga andiudza kuti kana usinganaenda pakiyo kutestwa chirwere nonotestwa kuti une chirwere inofanike nonotestwa Nayo shamai. kubatwa nechirwere Ndozvaakaita izvo. zvichiva chirwere chiripo asi chirwere ndasati ndambosangana neuyu. Masai mambosangana. wachitora akabatwa aenda unonyoresa pamwe. Ane mwana wokutanga. Mamusai madana nawo. Ndasati ndatombodzivana nawo. Akabatwa ndiuyu kana kuti Iye ndiye akabatwa kuchipatara. amai unotunwa All right. mese murume wamapirisi. Ini chakundinetsa ndokuti muchaje. Ndomupa mombe mukadzi. Aiwa, apa imimi muri kuvadzidzisa kuti muri pabarika. Nyaya iri apa ndeyebarika. Saka amai ava nyaya yavo ndokuti uyo muroora vari zviremedza kuti zviremesitereke. Ari kuvatadzisa kuita sei? Kugara. Ari kushungurudza. Muroora ndiye akushungurudza. Aiwa, muri pabarika. Iwewe ndiwe chironga barika rako kuti riite sei? Ribhalansi. Nokuti vakadzi vako vese vari vari. Mubvunzo wangu ndokuti tomupa mombe remukadzi uyu. Mhosva yacho haivarati. vanopuhwa nemurume wake Isai mombe. Isai mombe imwe chete. Mombe iri kubhadhwa nemurume uyu kumukadzi wake. Saka imimi zviri kwamuri kuti mukadzisa because hapana chimina. Saka kwatiri isusuka murume uyu ndiye akonzeresa. Because mamuzosisei hama yangu akaramba ichienda kusvika aisa mwana. Saka inini munyinginaka bhadhara mukadzi wako uchibhadharira mumwe mukadzi wako kuti ndiye aisa chimina chacho. pamusoro wedada
ini ndoti murume wabva handibudira pachena munomu pajekerere kuti uyu muroora tiri pabarika, nekuti handisindoti takazosangana totukana kuti takazoonana toitana zvimwe zvinhu ndaangondibudira pachena kuti mukadzi wangu uyu muroora uyu ndaakugara naye, uyu mukadzi wangu asi siri muroora ndaakugara naye, ndamenini wako. Pamusoro edad. Mfana wamo kana uda kurarama zvakanaka apo wapuwa pena ndoyezi pena apa nyaya iripo ndeyekuti unofanwa kungoasekta ndo zviripo mufana wangu fuka kana kuwarira zviri pauri iro hero niwiwe rakuora iro ndoramba ndakagara iro kana ndototaka ndikaramba ndakagara ndotota taura chinzwi Pamusoro edad. Ndenda kutomanikiza kuti zvidaro because kwanga wagara kune noise. Kwacho ipere saka. naiwe hausi kuenda here kumba kwaamaya naye amai hauye here kumba kwenyu iwe mfana akaita tsotsi vana amainini hera miisirei mombe imwe chete kuteta aite mombe mbiri taakugadzirira chivanhu zvachinotaura isa mombe kuteta otora mombe imwe chipiri yemhosva yako yekuti wakatora anonzomuroora kwamusa mumusha kasi kwatira ichisimina tapedza nini Asi nini dare nini handidi kunyepa, handikwanisi kugara nemukadzi uyu akagara apa. Inini ndingatozvisasamura aiyo yacho isi munozokwira dare rako iwewe rokuramba murume wako iwe hausi nyaya yokwirira nhasi ichagadzira tapedza enda unosaina mombe dzako mbiri